Saka baba wangu bana iwachile kupi. Rudi na mimi katika mtandao. Shua makauni na wasema mapepo. Ndio kali ni kwa kali mchezo. Bana wakashinda kadi shia tunaweka katika masuala ni semi. Wakasema masuala ni kuchingiza kiki na raposo. Sasa hapo huyo chiji yetu pinda na mbele akarudi mwana mambo ya akabra tati ya chindile grupi sika pale kushira kungoita mungu katine kura na baba wewe watu wapi sika nyali sana ngoro kati ndio sika yeye gadi maji yenyewe kuti okumanda akajura wewe na naza ita baba wao wakapame yo plan garden ndio marime talora zere baba wao kuma hapa yo plan ngire pati janai project Divided garden. I don't know what 7 years. Sana sema azwa muru sabe muru azwa ndwani. Ndo ambia azipile garden mimi baya sile garden. Ndio waita je. Mureo ai. Daga ndio ndo sabe na lishamzo ndio utaona polisi ndio hapo. Ndio ndio. Kwa hiyo mnaanza kuanza leo kwa hiyo. Wakati zunia msati matatu. Kuna shamsi. Kwa msati na mimi, yeye sababu yaitaje madu. Yeye ndio gayani masomo mapolisa kuiliko. Amaya wale kwa mapolisa. Azimu komana akawatuka, awati ure akaka wantu. Nikupasa garden mashuri. Saka nasi fundu papa sababu kati ndiye abantu namulio sio compreni amaita wale wamwesa mata wale nyaka itika ndio kuti mimi ndimo project kandi ndakatanga kuposa kura chinji karamulo pakango kutraisa na saka vakomana ava vakazoya ndiri mukati mwenyu mutsuri atabva kumusangano naye tikatiwa mberi mafitness tende munori mamone zvinotese saka ndokora kwauya vakomana ava vakatanga pano padoko raaita se ainga chikaraonesiyana ene ndachahadzisa kuenesa ende ngakabuda kuti vandakusapo saka ndikwava vasvika zvikanzi ambuya zvamuche zvisiya zvikanzi atichada kuti murime moto munomukati ngati ndiri kutaura kati saka nhasi atira kuna munaite kubva nhasi atira munaita se anoshanda ndakati awo zvikanzi inini ndimi vakuru vachida kuti muite ndakati mufungi ina handikwanise kuti nditaurire vanhu nokuti gadheni rine masabhuku 6 vari muno vane vanhu vari muno saka inini ende munoudza chii munoudza amede ndechera kana kuti moudza masaga vanokwanisa kuudza vanhu vavo vakaunza muno mukati kuti hamuchatenderwa kuti mamupi mukati zvikanzi mumira vachati vasvika zvikanzi tati zvese zvauda izvo havasi kutoda ndikati manje inde katigara nesiyamu hazvingaitoti ite sei ndakuridza muru wangu wandakati zvamataura saizvozve tombosikumiropa ipapo mutora matanho enyu ini chiridza muru wangu hatingafenechidedzana bati aiwa degization munenge chabati aswiti akutopisa nekwara bati muriwo ndakutovhura ndakutopisa mombe dzirime muriwo kana kupisa matongi ndakati kana madaro mune matirese matatu titangotangirewo pakubva mune matirese mune matatu ndaenda kumba ndokafunda mangwana acho kuti wakasuka ndanaenda kunoitese kunodidzanisa yambuyo ndipaka vanin'ina wacho kabva asvika zvakanzi saka panga pane vamwe vaitese manga vakutosabhuropa wachibheri vachikareonesi yangu vatorera ndokunzi mwoyo mire zvamukuita izvozvo zvakanzi tatisiyai achida kuona munhu achisakura chigadhini imomo mwoyo yabva ati wo sikamboza chabva tatisi kuzviziva mufunge yenyu ndopakanzi nhambo yakufa kumaregerei kutiudza ndikati ina handikwanisa kuti ndiudze vanhu kuti ndigainoita sei kushanda sezvamukungonzwa neve vari kuti ndovadzi ndozviripo ini ndingodiridzo paroya saka zvakanzi wo makajaitwa nemun'ina wacho saka ndikudzoka zvakupisa nekarabati angatombotaurira vabi yangu vachona akaona vaita kugadzira mbedha yavo zvakanzi mukati ndichada kuona vanhu mbedha yangu kugadzira iyoyo ndati ndichada kuona vanhu muri wamapisa nekarabati musi wacho iwowo akabva paakabva nepakasvika akati vakandituka abva nechakasara akadzura kubva paroo yangu inini kusvika pagedzi mapango akatakura kuti akumaisa mun'ina wacho uye akazouya mumashure munge mun'ina aenda kuisa mapamba angu kumba kwavo ichida kumaita huna
ndipakazoya ati vasvika pachizero kuti ndiani ndoti mahurere tirakutotitora izvozvo saka ndobati mukadzi wabhuraki anga aripo zvakanzi nei majiri mukureva isusu here kuti mahure tichangire ipapo tinodza bhuraki timati mahure tokanzi aiwa titaura izvozvo ndobva kutanga kuti sei kuzora saka pandikafoneni ndichiti ndomedza ndasanganawo kunogadheni mapambadzurwa paroo pamwini chete mukesaruna kuti sei hakuna mudzura ndobva akazotsuka pa tanga kudzura futi akuenda kumberi kudzura mapanga akadzura ndobe mapanga vakudzura varesimachi unominingina vanhu ndopavaitupirira uyu ndopavakataura kuti kana makatonina ini handiende kana kwamambo kwacho kana kunze kune mapurisa handiende kana kwasabu handitongwe pamanga tichitaura pangamba mati akabhara Samueri akabhara Samueri ukaita sei Samueri kuti mawere akaita akaindisiwo anaka anongoziana moranda akatora ndakada kwao mubvunzo wati lero tikumba razana kamutubiki kumba kwani kwamwini urikuchengetei ndatoziva zvotonzwoka wemapurisa ndikulesa munhu wako mbo wako Samueri unokana wakuzazotumirwa mapurisa iwe zvakanaka aiwa zvakanaka zvo makadzura mapanga waya ndakasunungura chiri makasunungurire waya yatendere vanhu omorokutsamwari hauna kumbonzwa here kuti baba wako vakapagadheni kuvillage aiwa chitoziva nomasindiketi atoripo asikuti vaifanakudamutswa vaifana kuda 28 wazokumbira vekadeni wazokumbira mwana kuti kavandiedzakwana wakaenda here kune vanhu vakakodzera kuti varume contract yenyu yakwana bcause masabhuku tanzwa masabhuku anzani vanhu masabhuku 6 akaisa vanhu vavo imo wakaenda here kwavari akuri masabhuku amene ndakakutadzisa ndakaona ana achiareni kusangana vemugadi ndobva atidzurai aiwa akatotiwo aiwa imimi musasweronezana vanhandeyo isusu imimi avachireva mturukanga tinotowirirana navaridzi vomunda vava hatite zvokakavadza nawo achienda anosaina kuti udze murongo handiti musi wakaita musi wakuiziya pamusoro ipapo pachoka pesi ipapo pachoka chii ani pachimutu saka ndozvakazoita kuti yopeta sekunokira dare mutindazo ende mutosvikana kuzvivazura nguwa wese asi kana nokotangira kuzvivazura muri wangu madomasa kaabereka muri wavadzura nekuti wese munhu ravadzura nezuro mutindazo nemutumwe vamwachiramba vasabvurika tichaura vakaramba kunya saka ndokwandikaa nezvono ndakatigenchina kwamako chitungu kwamako vabvadzura muri wangu ndinochidei Nashuti ndakatengeswa kumutenga mandidzurira munhu wese ndinoziza mapurisa pamusoro kurangwa wangwachirangwa ubvisirei amai mukude chii ini chandinoranga asingwake aiwa dati wakudaikumbodei manje amai mati baba taurei chokutanga mukomana akapiwa tsudwa abaya mapurisa kumapurisa wakaponzera pasamba tsakako komiti na amai vaneni kadezwa ndakaenda kwasabu ne komiti akaramba kuya kwa sabu kuti ulaiwa kwa sabu la tukuleka mukomana musayake mude one yenye nyaya maya kaji tu vakazoya kuno ripota kuno kuti kwa mimi masabu kusenya msuzai wazoza nataka muso sasa huyu manje akatura maya kuchihureka pamoja mzali bale huyu manje akatunga zote huyu manje mkosi kuchengera kale na mfano wao akatunga zote njaa bale kwa mali dada na ziko ni jana kama ni kana gara
Yakata chomba kasaka kama kana ndakupai mukana kuti kubhadhara ende musaina andinoda munani ndinokuremekedza zvisada kuti ndiani wacho nyenda adhara ndekurai mbudzi leo musaina so mukai ndoda kutora chinokurwadza icho kuti kubengeni kuti kana kubvunzai mukupindura isizo zvacho ende musaina mutsai mota mamaina kutora mbudziyo enda dara enda ndosaina iwewe ndazima mushawere ayo ndadero ndosaina ndara yakushare wewe utaura umoja ndakuti nyarano masema Antima waya kwa ndai mambera na mushi. enda ndosaina ayo pia naikaza mara ina zile kama japoisi garanti sasa mbuzi na kukomana sasa mbuzi na umisa mbuzi H4 yanopa sabu awuite zokunoda hiyo sasa mnyina wake kuti mbuzi natu mbuzi imwe chete zopa sabu adiwo usakuru kana brand kaisi sinoshika masukiro tunutaura nawo nazaza sasa ndio nyumba kwetu wa mbuzi 8 katoyana na watu azungwe ana vile mbuzi na hizo ana jana mugere mbuzi za Samsung nene msemu mugere murasa mtoilet doro kumba uda bebe mise mbuzi za kana munhu murumba singatonge asipana pana singatonge unyari here mise mzo 5 pana mtaka unodo muke pakusojigezesa munhu mutsvuku usoro kubvisa mapanga papo mani ndikuudza ana mudzimai here ataipirikuudza mukadzi womwe munhu kuti hure iyo chitomusha mukadzi wake uda kuti imba yacho ita sei uda kuti mudhara arambe mukadzi wake ma wake kai utore muzvire inasaina udara asana zotosa utakure